ndokuchingamidzai zvakare kumatare echivanhu patinenge tichitaura zvinhu zvinoenderana nechitendero chedu chechivanhu. Nhasi tinoda kutaura pamusoro peshoko rekuti Mwari. Vazhinji vedu vanofunga kuti shoko rekuti Mwari ishoko risingapindi kuchivanhu. Vazhinji vanotora shoko iri seshoko rechitendero chechikristu. Ko, nhau yokuti Mwari iriko here mukati mechitendero chedu chechivanhu? Ko, iro shoko rekuti Mwari rakauya sei kuchikristu? Vakariwanepi kuti tinyatsodzeya zvakanaka pamusoro peshoko iri? Tinofanirwa kupinda mukati mezvinyorwa zvakanyorwa nevatingati mamissionaries vaiparidza evhangeri vekutanga vakauya muno muAfrica vakapinda muZimbabwe, ndiko kuti tinzwisise zvizere shoko rekuti Mwari. Tikatarisa shoko rekuti Mwari, tinoriona richinotanga kushandiswa nevesvondo yeAnglican nevesvondo yeMethodist vakanga vakawandira kudunhu remanyika panguva iyi. Ndivo vachinoona vachinotanga kushandisa inzwi iri. Zvoitika apa kuti tinyatsonzwisisa zvakare nhau iyi nekwarakabva, tinotarisa zvekare svondo yeRoma. Svondo yeRoma yakatanga ichinoisa muzinda wayo kuchishawasha. Kubva kuchishawasha svondo yeRoma ndiyo payakapararira yatingati Zimbabwe yose. Vavhangeri vesvondo yeRoma vatingati mafata vachinobva mudunhu rechishawasha vachienda kumanyika vaishandisa inzwi rekuti Yave kati Yawe, ndiyo inzwi ravaishandisa. Vanga vasingashandisi inzwi rekuti Mwari. Vachinosvika kumanyika vakanosvika vavhangeri vemamwe makereke vave kushandisa inzwi rekuti Mwari. Ivo vakanotorerawo zvakanga zvakuitwa nemamwe makereke ndokutanga kushandisa inzwi rekuti Mwari. Asi kutora kwavakaita inzwi iri kwakauyisa kupokana mukati mesvondo yeRoma. Vakanga vasara kuchishawasha havana kugamuchira inzwi rekuti Mwari, vakanopokana nenzwi rekuti Mwari. Tinoona mugore ra1890 vainzi ivo Father Joseph Richards mugore ra1890 vane zvavakanyora pamusoro peshoko rekuti Mwari kushandiswa kwaranga richiitwa mukereke yeRoma kumanyika. Vakanyora ivo vachiti paita kupokana ikoko kwekereke yeRoma pakushandiswa kwenzwi rekuti Mwari, vakanyora ivo vachiti we found that the heathen word Mwari had no definite meaning besides rainmaker. This very doubtful meaning of Mwari forced us to avoid this dangerous word and replace it with another word which surely meant the true God and fitted very well in the native language, Yahve. Apa Father Joseph Richards vari kuti ivo inzwi rekuti Mwari harina zvarinoreva, inzwi rekuti Mwari haribudisi pachena nhau yaJehovha, inzwi rekuti Mwari it is a dangerous word, inzwi iri harifanirwi kushandiswa asi ngakushandiswe inzwi rekuti Mwari. Chatinoda kunyangobata pamashoko apo ndechekuti
vakati inzwi iri is a hidden word nderechi hidden ndomash zvavakataura Father Joseph Richards panzwi iri ngatizivei kuti chitendero chechivanhu chains icho chihidden achinsi chitendero ndozvatinobata apa kupokana ikoko kuchienda mberi mukati mechechi yeRoma pakushandiswa kwenzwi rekuti Mwari mugore ra 1923 tinoona munhu akanga ari mukuru mukuru mukati mechechi yeRoma akanga ari zvakare kuchishawasha wavaidaidza ivo kuti ivo Mosenja Mosenja Brown vakapagwaro rairambidza kushandiswa kwenzwi rekuti Mwari musvondo dzese dzeRoma vakanyora riri gwaro kuti inzwi iri rekuti Mwari ngarichirega kushandiswa zvakare mukati mekereke yeRoma vakazotaura vachiti ivo although our Jesuit fathers had been in the territory for 40 years and knew the language well and had finally decided on the word to be used for God, the Marienheim fathers, without consultation with us, began to use a word which, although used by Protestantism, yet a very evil connotation. I gave a formal order that Yahweh was to be used. Ndiwo matauriro akaita iwo Mosenja Brown. Ndiwo matauriro avakaita. Chatinoda kubata apa ndechekuti vakati mumakore makumi mana akanga vakanga vagara mukati menzvimbo kwemakore makumi mana vanoti vakanga vaita tsvagiridzo yenzwi rekuti Mwari mumakore esai ndokuona kuti inzwi rekuti Mwari iri rine vakati ivo evil connotation rakaipa inzwi iri rine chidiabros kana votaura mukati ndozvavakataura izvo ndokubva vati ngarisashandiswa zvachose chii chiri kumboitika mukati mechechi yeRoma nemhaka yei vari kuramba inzwi rekuti Mwari kuti rishandiswe mukereke rakanga rambobvepi ndipo patinoda kusvika panhau yenhoroondo yenzwi iri kuti inzwi rekuti Mwari rakanga riri inzwi raishandiswa muchitendero chechivanhu Mwari inzwi raishandiswa mukati mechitendero chechivanhu inzwi iri zvine nhoroondo yazvinazvo tine nhoroondo yenzwi iri mukati mechitendero chechivanhu nokuti kune varungu vachena vakauya mamissionaries asati auya vakanyora pamusoro pechitendero chechivanhu wekutanga watingataura nezvake murume iye aidaidzwa iye kunzi Mok murume anonzi Mok Karl Mok ndiye anonzi ndiye muchena wekutanga kusvika panzvimbo yaita kuti izvozvi Great Zimbabwe ndobva anyora zvinyorwa zvekutanga pamusoro penzvimbo yeGreat Zimbabwe akasvika muno muna 1870-1871 paGreat Zimbabwe ndokugara apo ndokubva atanga kunyora pamusoro pechitendero chechivanhu ngatione zvimwe zvaakanyora pamusoro pechitendero chechivanhu akanyora iye achiti they believe the Shona in the highest being of goodness called Mwari and another evil called Ngozi. The former Mwari lives patenga, aida kuti kudenga, while the latter lives pasi. In case of death from old age, it is Mudzimu who called.
ndozva akanyora. Saka muna 1870 mamissionaries atatambosvika kunzvimbo yemashonaland. Tinoona Karl Malk achitaura pamusoro pechitendero chevanhu chechivanhu achiti icho achiti iye vatema vanotenda kuti kudenga kuna Mwari pasi pane ngozi pane mweya yakaipa asi kana munhu akafa anonzi adanwa nemidzimu ndozva akanyora asi ega akanyora Bishop Ned Bruce vachizosvikawo 1888 vakanyora ivo vachiti I have talked to them the Shona about God and he is sending them their crops and food and they will agree and say he lives in heaven and they will tell you soon afterwards that they had a God once but the Ndebele drove him away. This last was in reference to a curious custom in some villages of keeping a man they called their God. Vari kuti chii Bishop Ned Bruce? Vari kuti takataura ndakataura nevanhu vatema pamusoro paMwari. Vakatondiudza kuti kuna Mwari anogara kudenga. Asi vakazotaura vachitizve tine mumwe Mwari watinogara naye pasi apa ndiye akanga asingachanzwisisi kuti vakanga vakutaurei nokuti apa vakanga vakutaura pamusoro peng'anga havana kuti ng'anga ndiMwari. Asi iye akaona ng'anga sechimwari. Saka izvizvi zvokuti pakaita kudyidzana pakati pesvikiro naMwari iye haana kuzvinzwisisa kuti svikiro rinoita zvemudzimu naMwari pano kudyidzana sei. Saka apa ndipo patinoda kuti tichitsanangura kuchivanhu kuti kudyidzana kuripo pakati paMwari nemasvikiro nevadzimu zvambotaurwa zvena Karl Malk zvinodyidzana papi. Kuchitendere tine yatinotiwo creation story inotaura nhaurwa yekusikwa kwezvinhu saka Mwari achinzi musikavanhu samasimba nyadenga. Tine yatinotiwo creation story. Pacreation story yechivanhu inoti iyo Mwari akaburuka kubva kudenga. Aburuka kubva kudenga ndobva asika vanhu vose miti nemhuka. Apedza zvinhu zvose izvi kuzvisika akazodzokera kudenga. Asi asati adzokera kudenga Mwari akamutsa midzimu kuti isare ichitaririra vanhu. Isare ine masimba ekutungamirira vanhu. Isare ichiropafadza vanhu ndozvine creation story chivanhu. Kuti vamwe vanozvitenda vazvitendere zviri kumunhu kuzvigamuchira kusazvigamuchira asi ndozvine vanhu. Saka tinoti midzimu yakamutswa naMwari. Mwari ndobva asiya midzimu pasi ndokubva azodzokera kudenga. Ndosaka makaona Karl Malk oti panonzi munhu afa anonzi adaiwa nemudzimu nokuti mudzimu tinoti ndiyo yakasirwa masimba naMwari. Ndochitendero chechivanhu. Ndosaka veRoma vairamba kuti shoko iri ripinde mukereke nokuti vakanga vaita tsvagiridzo vakaona zvazvinoreva kuti shoko iri ririko mudzimu. Saka nhasi shoko iri rakazobiwa rupinzwa mukati mekereke. Isu vanoita zvechivanhu takunzi hatizivi Mwari asi kuriko kwakatanga neshoko iri kuriko kunowanikwa nhau yaMwari. Zvakangofanana nokuenda kune vanhu vanoita zvechijudha kuti havazivi Yahwe kati Yahwe kana kuenda kune maHindu kuti havazivi Brahman kuti Brahman ndiani kana kuenda kune vanhu vanoita zvechiIslam kuti havazivi Allah kuti ndakuda kukudzidzisai Allah chaiye chaiye. Allah chaiye chaiye mubva mamuita muKristu. Allah mumuita muKristu. Kana kuti muenda kuchiHindu munotora inzuro kuti Brahman. Brahman mubva mamuti ndo ava muBhaibheri. Ndosaka vaRoma vairamba kuti kana mukati Mwari mukati mekereke mava kuita zvemudzimu mukati mekereke hazviiti. Ndizvo zvakaitwa nemaKristu. Vakatora chivanhu Mwari
ndokubva vamupinza mukereke. Vakaba Mwari kuchivanhu. Nokuti vaiona kuti vanhu ava vasikuda kutambira chiKristu chavo. Vakati ngatikotorai inzwi iroro tiripinze kukereke. Tiwane kuti vanhu vatendeuka. Ndobva patanga kuribika bika kwenguva yakareba kusvikana nhasi uno. Inzwi rokuti Mwari munhu akuti ini handiti zvemudzimu ndinonamata Mwari. Vasingazivi kuti inzwi rakabvepi. Tatarisa nhoroondo nezvinyorwa zvenzwi iri kuti inzwi iri riri kuchivanhu. Kana maKristu achiti Mwari, Mwari muchechi, havasati vatanga chiKristu. Mwari naJehovha wemuBhaibheri zvinhu zviviri zvakasiyana zvisingafambidzani. Mwari ari kuchivanhu. Jehovha kauti Yahwe ndiye watinofanira kuwana ari kuBhaibheri. Kwete Mwari. Kana Mwari paakazotorwa akunonyorwa muBhaibheri, vakanga vakutotora chitendero chechivanhu. Zvinofanana zvakangofanana kuti dai vakasvika tisina inzwi kuti Mwari, tine inzwi kuti kati nyami nyami raishandiswa kune dzimwe nzvimbo. Vakangotora inzwi iri vakaripinza mukereke. Nhasi vanhu vangadai vachiti ini handiti zvemudzimu ndinonamata nyami nyami. Nokuti rakange ratorwa rikabikwa rikaiswa muchiKristu. Ndozvakaitwa nemaKristu ekutanga, mamissionaries. Vakatora inzwi rechivanhu ndokuriisa mukati mekereke. Nhasi vanhu vakuti handiiti zvemudzimu, ndinoita zvaMwari. Mwari ari kuchivanhu. Kana uchiita zvechivanhu unoziva Mwari. Hapana munhu angayakati kwauri hauzivi Mwari, nokuti ndokwazvakabva nako, zvakabva kuchivanhu. Ndofunga kuti tadzidza zvakawanda pachirongwa ichi chitarisa nhoroondo yenzwi rekuti Mwari. Ndatenda. Ndini wenyu Sekuru Makoni. Ngatisangane zvakare muzvirongwa zvinotevera tichitarisa nhoroondo netsika nemagariro echivanhu.